Yes, fellow Zimbabweans. Gore randinodisisa ra2023 uye gore randine hope yekupedzisira naro. Mukaona tichinzi tadyiwa kana kuti tabirirwa pamaelection atiri kutevera, because some other people havasati vamborejesta vakatotanga gore rino iri nekutovhota zvese vachatanga gore rino. Saka mukaona tichinzi tadyiwa, vachamisa vosimuka vachiti hanzi tava nemupofu enda kukoti unomiririra bato. Ndifunga kuti mwana weZimbabwe tinge tichateerera futi ngano dzinogara kutaurwa navachamisa dzekuti tichagadzira maspaghetti road riri gore ripi kana tichinge tapinda futi mune dzimwe 5 years ZANU-PF ichinge ichitonga. Ndinofungidzira kuti inini chakanaka chatoda kunzwa vachamisa vachitaura mushure mokunge takundwa kana kuti tabirizirwa ndechekuti vakomana mumwe nomumwe ngaabate demo rake. Mumwe nomumwe ngaabate demo rake kana danda kana chii. Torwa nevanhu kwete kungogarira maoko tichingoti mutemo uchaitwa. Ivo vari kuchikora wani mutemo, izvezvi vari kurova vanhu, vari kurova vachembere kumusha. Zvinotaurwa nani? Havasungwe vanhu vacho. Saka ngatimirei tigadzire zvinhu. Nyika yedu inogadzirwa neropa vakomana, hapana zvimwe zvinhu. Vanhu vaya vambofi vakatikunda vashoma zingaiti, vashomasa than vanhu vemuZimbabwe takawanda zvokuti hapana pavangambofa vakauraya vanhu tese. Ini nangu handiri kunyepera, ndakatozvipira kuti panenge pachiverengwa maelection acho anotoverengwa ndakatobata chigubhu chemushonga chekutoti kana kuchingonzi hanzi triple C yanzi yakundwa ndotongogara ndanwa hangu chigubhu chemushonga cheche, because there's no need yekuti ndirarame futi dzimwe 5 years tichingotaura ngano ZANU-PF iri pachigaro. Haizvozvo ndaramba. Saka igore rekuti ngatisimukei munhu wese tiende tinovhota, tizame nepatogona napo, tonzwa kuti vakuru ava vedu ava kana tichinge tanzi tadyiwa vanotaura kuti chii. Vanofanira kutaura nyaya yehondo, hapasina kutaura zvokuti kwai toenda kukoti, hapasina kusekerera navo. Nyaya yatooma mazvona. 2023 FIFA mwana weZimbabwe handi tinorwisa nendenge ndiripo.